Hanzi kudzidza uku ngakutishandire. Atidi kuti nhasi kwa graduate vana 3000 mangwana kwa graduate zvongoperera pakusumudza heti. Zvongosumudza heti here chete. Hanzi ngakutishandire. Toita sei kuti kushande? Zvinorwadza, ngazvitaurwe, ngazvishande. Mazvita maichisamba. Kudzidza uku kwamuri kutaura ka. Atidi maZimbabwean anongodzidza bhuku chete. maZimbabwean ngaadzidze zvinhu zveupenyu zvinovararamisa. Wabva mukudzidza macho, wasimudza hiti yako, ukati inini ndadzidza. Chiuya utiratidze kuti wadzidza sei. Ende unoitei? Mashoko makukuta akutaurwa naamai. Hatimiriri kungozoti. Hanzi hatidi chete kuti kana madzidza ndoda kunoshanda, ndoda kunosenzera ningi. Iwo wabva kudzidza. Kudzidza kunoreva kuti kana wadzidza kugadzira maglobe, chiuya ugadzire maglobe acho. Tione zvawadzidza kuti ndezvipi. Ndizvozvo chaizvo, regai tisangane muchikamu chinotevera.